Tatupinda live mabombe. Tenda Mwari zvikuru manerano. Mwari ndimwari wakanaka. Ngaitende Mwari nechipo cheupenyu, the gift of life. Hakusi kugona kana kungwara, zvakawanda zviri kuitika. But unongoona kuti kurarama kudai tinongova nyasha dzaJehovha. So chinhu chakanaka kuva a mind, a heart of thanksgiving unto the Lord. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen. Acts 28. Acts 28 from verse 1. And when they have escaped, and they knew that the island was called Malta, and the barbarous people showed us little kindness, for they kindled a fire and received us. They kindled a fire and received us because there was rain and it was cold. And when Paul had gathered a band of sticks and laid them on the fire, there came out a viper out of the heat, fastened on his hand. And when the barbarians saw that the venomous beast was hanging on his hand, they said among themselves, no doubt this man is a murderer, whom though he has escaped the sea, yet vengeance suffereth not him to live. But he shook off the beast into the fire and felt no harm. Howbeit they looked, and when he wished that he was going to be swollen or to fall down dead suddenly. But after that looked a great while, they saw no harm came to him. They changed their minds, and he said he was a god. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko ravo. So nyaya ndinayo ndezvakaitwa vanhu vapinda mudambudziko ndokubva pazova nedambudziko nekuda kwezvavaitirwa zvakanaka. So tinoda zvakanaka kuti zviitike muupenyu hwedu, but zvinotoda wava mature, wakuandastenda kuti mukunaka kwazvo zvikakuchinja iwewe hauzokonzere here kuluza zvakanaka zvauya pauri. Nokuti haasi wese ari kufa nokuti zvinhu zviri kunetsa zvakaoma. Mumwe ndezvekuti zvinhu zvaita zvakanaka, mari yapo akungorarama anyhow without care, and you can also die. I always tell this statement, kuti breakthrough kana usina maturity inoattract a breakdown. Kubudirira usina management ability kunokupa kutambudzika. The devil haapete maoko kuti wane better salary, haapete maoko kuti you are now married, haapete maoko kuti things are okay. He can still fight you at that level. Satani haasi wavarombo chete, anoataka futi kumari ikoko. Ane a level of attack yaanounza. Saka uchiona kuti Satani anokunetsa uri lova, haakusiye nokuti wapinda basa. Ane rimwe department reattack remadhimoni anoataka vanhu pabasa. Nokuti neimwe nguva hausi lova, vachauri kushandira hapana. Itora attack zvayo yakazvimirira iyo. Yekuti kuti gore rapera nongedzerawo chaitwa hapana, unoshanda here. Saka pari kunamatirwa vanhu nyaya dzeurova hunamatirwe, but une results anenge erova hapana chiripo. Why? That's a level of attack at that level. Akakunetsa kuti uchitadza kuroorwa, kana waroorwa unogona kuita shirikadzi uri pamurume. Tine imwe mukadzi John 4 akazotaura, anzi ndinoshedza murume wako, zvikanzi handina. Saka utaura chokwadi nokuti pana ariko. Saka zvinoita kushaya murume uri pamurume, zvinoita. Scripture itoriko yakuti unotomushaya uinaye. So breakthrough yakanaka ndoyatiri kutsvaka. Dai Mwari, I believe God for a great financial door, I believe God for better things. Ma better things iwayo ane a condition iri maari. Zvichida you are not ready to handle my conditions, but you are ready for better things. Saka mukutendereka nerudo rwaMwari havanga kutendere kuti uende maunofa, vanga kusustain panokupa upenyu nyangwe pachirwadza, bali pachikuchengeta, bali kuenda mu breakthrough, and at the end we lose you. Zvinhu zvakanaka zvakanakira munhu akanaka mupfungwa, ane the ability to manage, anounderstanda
kuti ma-challenges anogona kuuya ndapa that level tinogona kuahendla. Kune murume akatamatirwa naJesu riri bofu ndokubva abvunzwa unzi uri kuonei, zikanzi vanhu kunge miti. Kureva kuti murume uyu haasisina problem yekuona, ane problem yemaonero. Saka upofu hunogona kupera, but wava bofu pamaonero. Upofu panonamatirwa mapofu hauye nokuti unoona ungatodawo kuzobatirwa yako minamato yemaonero, nokuti dzimwe nguva maonero anogona kukupa life kuti ivire pasi iwe uchitoona. Tine vanhu vakafamba netsoka dzavo vakaenda mumatambudziko. Tsoka akapirwa kuti afambire rugare neupenyu hwake, but nekuda kwemararamiro tsoka idzodzo ndo dzakamuendesa kuproblem. So uchaona kuti pano zvanzi mvura yange ichinaya kuchitonhora, chikepe changa chaita capsize. Paul nevamwe vanhu ndokubva vagona kuswima vakasurvive the shipwreck. Ndokubva vaenda paisland yainzi Malta. Vagari vepamauta ndokubva vataridza kuti vane mwoyo wakanaka. Ndokubva vavapa welcome, ndokubva vavaisera moto. Vavaiserwa moto nokuti uri kutonhora, that's a good thing. But zvanzi out of the heat, or because of the heat, a viper came out and fastened itself on Paul's hand. Because of the heat. Sei vavaiserwa moto, kuri kutonhora, chavari kuda chii is the heat to warm themselves. But the same heat iri kubva mumoto ndoyakonzera kuti the viper ibude futi mumoto yende paruoko rwaPaul. Chatiri kuda chii pamoto? Kudzirwa. Bhaibheri rati kuti nekuda kwekudzira nyoka yakabva yabuda mumoto ikaenda paruoko rwaPaul. Saka uri kuona kuti pahiti rimwe chete iri kuita kuti tive warm, tigone kudzirwa, ndo iri kukonzera kuti pabude chinouraya mukudzirwa imomo. Rugare rwaunonamatira dai wati kure mbishana, waigona kunamatira kuti Mwari mbondisustenai pandiri apo. Why? Because there is a need to manage a blessing or better things at every level. Kana usati wana sautona kamwana kadiki kana kakaipa crusade, kamsikana kadiki ake 6 years. Kana matreyo ndine barrenness. Haisi barrenness. I time. Hapana demoni. I system yakaiswa na Mwari kuti kusvika wane backbone ya simba wa mature, that's when you can carry the pregnancy. So nhamo yataita ndeyekuti you don't have the backbone, the stamina, the power and the ability to manage, but you want to be there. Rinoti anosumudza marombe kubva muguruva achiaisa pazvigaro namachinda, but ijuti rerombe kuzunza guruva. Why? Because iye anongosimudza kubva muguruva, haabvise guruva, anokubvisa muguruva. But pawakagara muguruva wakatakura guruva pauri. Guruva chii dust, i bad character isingadiwe kumusoro. So the ability to manage kana isipo, chauri kuchemera kuwana ndakanzwa Mwari ndowanikwa neatanga ende ndiye anotanga futi kukusiya. Why? Because wapinda pauri kuda, but hauna the character to sustain yourself there. Chese chauri kuchemera chauri kudai chakanaka ichi naMwari anotodawo kuti uve nacho. Hurumende chaiyo kana wakaita mari yakadii ukatengera mwana wako mota ane 15 years, haabvumirwe nehurumende kudhiraivha iwe baba wacho uchida. Ende uchitotaura ndaisa muzita rake ndeyake, vanoti aiwa pane katime katiri kumirira kwete mari. Akasvika paage, why? Vari kuti at this age reasoning yake iri better. You know, ukaenda kana kulocation ukapaka kudarika kuti ichimhanya so, even usiri prophet unoona kuziva kuti mfana ari kudrive. Why? Because the ability yekureasona as a mature person, kundogona kutsika mwana wangu ndogona kuita mbosha upana kunongobuda, unengoni mweya wokuonererwa because of age. Saka chakanaka chese chinoda the ability to manage than the desire to have it. Saka paunona matana ukazviroya pazvi ukati Mwari ndipe ichi, Mwari mukutendeka uye nemukuziva your level, anogona kutokushaisa chinhu kwete Satani. Mwari, and I'll give you another scripture. Genesis 2 verse 5. God did not cause it to rain because there was no man to till the ground. Say Mwari akutatsa mvura kunaya mugarden, hamuna munhu anoshanda mugarden. Because garden, kuti ramirire garden, there must be a gardener and it will take care of the garden. Saka pakanaiswa mvura pasina gardener, it becomes a
jungle, purpose is lost. Purpose ya Mwari yekuti wakana zvakitira zvakanaka uchengete mhuri yako. Iwe plani yawina zvikangoita zvakanaka udatoita imwe. Kune Julia anogona kuda ndipa cheguta zvako zvikafamba mushi. Izvo zvinogona kundirambira kuti handidaro. Why? Because pane level yekurizena kuti haudaro. But pane zvokuti zvikauya pauri unongonzwa kuti zvine basa rei. Zvaunoti hauite unoita. Uri mucondition yekuti ufungidzire kuti hauite. One day ndaifamba so. Location. So pane wapana 3 pamberi ava vaita nyaya tudiki so. Kamukacho kakatiyo mapepa aita. Tudanowa una futi nhasi vari kunakirwa nesu. Wapana tudiki so. Mwacho nokuvati tiri kuenda one wakakaramba. Zvanzi aiwa zviita komana atite izvozvo. So to me ndakati akakane discipline apa. Only to discover kuti kadiki akasati kane mafeelings ava. Pane kanozvibata kakatobatwa nehudiki. Zoti kakasvika age yava kanogona kutovadarika maitiro acho. So there are times that when you exposed at a certain level, you quickly judge people who are there. Anodada. Hey Mariaki, aita zvakat. Hey Mariaki aita zvakat. Ikaipiwa wewe uchanota udaro futi. Moyo wawina usina mari, ausi moyo waunoita kana wanayo. That's the truth of life. Moyo wawina usina mari, ausi moyo waunowana kana wane mari. Sautona marizenero ako usina nezvo unofunga kuita. Vangani vanoti vanogona kuita plan isipo akaibata andozotanga kuplana futi yakupera. Why? Because inokupawo mafungiro nemaitiro. So wakaleserwa moto pamauta nokuti kwaitonhora. Saka kana moto waeswa waitirwa chinhu chakanaka, vanhanzi kune nyoka yakabuda mumoto because of the heat. Iwo chavari kuda is the heat nokuti kutonhora. Chavasingade is the viper coming out because of the heat. So chese chakanaka chakatakura nyaya dzisina kunaka dzekuti kana usina the ability to manage, breakthrough becomes a breakdown. Unaona kundirambira why? Because situation yaurika nekutohorizana kuti aiwa datochengeta onherera baba zvinofambira zvakanaka kana mfana ndowasimudzira nekudii. The way you think when you are poor is different than the way you will think when things are okay. Izvo zvawambochita kana utomboda unotomati haina ndabasa kana nevakadzi ukaita muta izvo zvinotusavatakura hazvitoti vabereka ndi zviri pachena kaunovatakura sei. But kana wane moto wachimisa kuenda kutown iwaitarisa kusaidi pane nyaya iwewe manje uchivasiya imbo imagina une bhenzi yako wasikana uchimisa uchisiya. The mind you can have when things are not okay is not the same mind that you have when things are okay. No reality in life. Pasana Satan apindira. Pfungwa yawina izvezvi handiyo pfungwa yawinayo yaungavi nayo kana waite a certain level. Ma levels ane mweya pane ma attacks ekumusoro asingawanikwe kuzasi. Example of forgiveness. Pakaita munhu anokubira ball point ukasvika pano ndichiparidza kuti regererai vanokutadzirai unoti ashiwa mufundisi it's okay. Ball point. Ukareperwa mwana unoti munhu washe munatsozva maitiro aita zvinera. Why? Because there is a level of reasoning inotrigwa ne-level of challenge you are having. Forgiveness is ukabirwa ball point kubasa. Forgiveness yakaoma adzimai vako vakarara nemwe murume. Wasvika pano ndichi hana kana ndibasa rese muregerere unozwa tsano nyaya iyi hamusi kuiziva. Tadzikwa ndakamutora. Haisi kwakamutora tekuticha forgiveness but pane depth. Inokupa imwe reasoning iri different. Unoti mufundisi zvechechi zvamataura zvekuregera zviri right but nyaya ndasangana nayo kudhaya ikaitirwa imimi. I'll give you this joke. It was a story. Mufundisi akasvika akati ticha kuregerera nhasi munhu wese regerera kana vanoda kupupura zvavakatadzirana muno sumukai. Vanhu vachisumuka vachiregerera vachisumuka one shasha ndo yakasumuka ndandokumbira kuregererwawo. Ndakamborana namai mufundisi chechi yakabva yavhara. Mufundisi akazoti okay
Jukadzirorema naye. Zvirinyori kutaura zvichiitika kune vamwe. Chikachaya kwako forgiveness yacho nemizova sei. Vandisano ngatitaurei. Yanga kurisana kuregera sumuka nchichi munotoda tibatane tiwirana. Ndakabhunya mai ningi. No problem vakagara kumberi kwechechi. Ashuwa musaregerana mai ningi. Ini baba ndakambovhara baba ningi wakuvasara vakazongosumuka wanishasha. Handine kumbira uregerwawo nemi mufundisi. Ndopa akavhunduka ndakamborara namadha. Service yakabva yapera. So forgiveness has my funnies. So when you judge sometimes, I will see by level rao, they are attacking the problem yao. So you want to tell no more. But I Christ to get there. You know my levels a challenge. Let's be real, we are human. In I go kakaona chipari chakuti namo. Pakafa mwana wangu ndo bana noto okay. Yukatore makushika ipapa na. Wazo wako zopani sapa na wewe kwa ule haisi namo function. But you can say it kwa uri. Haisi function pa namo. Sa reasoning inosiana. Ona munhu arifamba achidya mabhini atakura zvimapepa so unonotora foto so uchiseka benziro vakaita ari pamunini vako mafoto haite reasoning yako inochinja kana zviri pane store inyadiki. If it happens to you it's a big story. So vanhu vepamauta vane moyo but hana control over the venomous snake. Saka valesa moto vanhu vari kudziya. Nakuda kwekudziya because of the heat, a viper came out and fastened itself on the head of Paul. Hakuna kana mjuze kuzobatsira. Jovalesa moto, zvemoto vanogona kuti mudzirwe, but zveviper yako. Ndopanoti munhu ane level yake kana achida kukubatsira. But kuti ma-issues are beyond the human. Nekuti Mwari vakasakubatsira waparara. Saka chiri ndopakanakira kunamata. Panogumira munhu, Jehovha ndopanotangira. You can trust a person with a business deal. Okunyudza otosauri pazero to bounce back unogona kuchitadza because anogona kumanipulate ma-systems ese ekusaina nema-papers. You only need God to bail you out. Aiwa takatoronga tese chikafa anowana kumutanga chiturisa pamwe chete chedu chinobuda. People are so wicked. Asese ma-business ana Mr. Ningi akatanga na Mr. Ningi. Amwe acho vakatanga vari 3 vari 2 akanyudza vamwe. Ndo panonzi panyika. Demwe team yebhora so and their community team izvese yakurereketwa ndo panonzi ndemwe mudhara. But vanga vakawandira patimi. Ndo zvinoita munhu chine chiri chenyu pamberi yavo chizoita chake. So moto waveswa yokuti vanhu vadzirwe. Saka nyoka iyi inenge inotaimira kana padziya hairume kuchitonhora. Kune machallenges anouya kana zvinhu zvaright. So paunofanira kuti zvinhu zviite right, muright macho ramba uchiti uchinamata Mwari. The more God blesses you, the more you must seek God. Because higher level your blessing attractor. You know attractor higher level yekuvengwawo. President even wachienda kuprasi, even wachienda kumareserva, avati motoketi ngaisara wakomana sara ya pamusha. Baba kunotienda nifuti kumareserva, kwanoziva kuti vanhu kana museva havane reckon chete. Vananoziva kuti kuvengwa kwangu ndapa highest level kunotangira ikoko. Level yese wasvika inoattracta zvinokurwisa nezvinokutevera. So pese pauri kuchemera blessing kuti Mwari ndirangarirei, the blessing can come. But are you ready to defend the blessing and protect your life and make things work for the positive? My question is one. Nyoka ibude kuchitonhora. Kwaitonhora tikaveserwa moto pamauta. But nokuda kwekudziya, nyoka ine poison yakabuda. Kurati mukudziya mune poison nenyoka dzemo. Mumarriage mune nyaya dzemo. Dzasina kubvira waona uri bachura. Woti mabachura taimbojaja vamwe. Ndaiso anaswira ruku batari mukadzi andi kuswira nemukadzi wake kusvika ndazorora ndovana unoti havaswiriki naona asauzive endaika munoswera uchiti pamanotsi. Wai zvinhu zvauri kuona uri kunze hauna such level of attack mauri kungofungidzira kuti kana uri mumarriage ijoy.
It's different. Reasoning yako usiri muzvinhu yakasiyana when you are exposed and you are inside those things. Yani zvitiri so utadza kungodzikama so zvinhu zvaita mushi anotoda kudzikama. Dhimoni rakamata kana muchisa palevhero harinonge raataka iwewe. Saka urizena uri outside system yamukuwadza. So there is no need to judge anyone. We must preach Christ for people to be saved. Because paakabva nechiri kumataka akatoshayiwa Mwari. Even baba vangaone mwana vakataura zvakada vakati kuna Jesu, kana zvamubata vachitaura mwana wavo zvinomuwisira mumvura kuda kuti mwana wangu atori right kutobatwawo asi ari kubata kana zvamubata kuti kana abata. Baba vasi kujaja mwana wangu kuti ari musikanzwa nokuti vati kana zvamubata kwete kuti kana iye abata. Saka tine vanhu vatiri kupa mhosva yeti zviri kutovabatawo. Maybe we're not spiritually mature to tell kuti zvakamubata. Yeti kuti afunge haana kurongeka. Baba vakabatwa vakura zvikakubatawo newe mukufunga nemukurongeka apa mune chinhu chishinu. Job murume akandichallenge pamarriage. Adzimai vake vambo yako ari zvandeti tukai Mwari mufe. Hakuna mukadzi anoshuvira kuva shirikadzi. Only my job vakati dheti tukai Mwari murove pasi. Ina handiprofitable ndongosuspecta kuti panga pane vamwe tsano. Wazi hakuna mukadzi akada ngofirwa ngogara asina murume. Chiwa madhamu kutaura kuti dheti ifai. But unoona kuti parecovery yese akaitwa naJob, chinhu one chaanga asara nacho chaakaramba ainacho ndimadhamu. Ila vamboti tukai Mwari mufe. KwaJob unofarira here munhu anoshuvira rufu rwako. Statement iroro kuti divorce rino qualifier. Hama dzikati kwamada kurambanirai woti ari kundishuvira rufu. But Job haana kudivorce. Why? Aiva spiritually mature. Akaziva kuti hasi madhamu ari kutaura. Pane zviri kutaura. Hasi madhamu aitaura. So when you are mature unogona kusefa mazwi. Unozoona kuti statement ratsana munhu musvinui. But zvaari kutaura izvi ndokunga pane chiri paari. Job haana kudivorce. Hausati wambonzwa vanhu kana vanetsana mumarriage. Murume achiudza mukadzi kuti haundizive mushi iwe wane 30 years vese. But teta musati vari kutozivana mushi. Aiwa ari kukuudza kuti vatosvika izvezvi vanorova enda uvazive. Wakaziva ndiGeorge but sekuti George vanoraya munhu. So kune nyoka isingabude nokuti uri kutonhora. Kune makaracter yawinayo haisi nyaya kuti you are disciplined enough. Inyaya kuti madhimoni acho haamanifest in that level. Tandatara pane imwe nzvimbo kuti haina ndiite zvezvo kukecha kukecha kunotobhadhariswa. Hakusi kungoita musikanzwa kutoita kamari kacho kekuitisa. Saka pamwe pacho unogona kupedzisira usisina mari yekuitisa ofunga kuti hauiti. Saini yekuti unoita ukamuona unonzwa sei? Uchadza kuti icho uzati right. Mbeu yacho irimo pakaita finance dzinosustain chinhu ichi tinoshanda nawo. Kune zvisingamanifeste muchando. Because it was cold and raining, there was no viper. And people gathered the sticks, there was no viper. Until pane heat, Bible overnight, because of the heat, a viper came out. Hallelujah. Saka pese paunoona mandira chakanaka, changaochera kuti Mwari ndinatseiwo neni. Bwa chakanaka chikasvikira pasina kunaka, chinokoraptwa na contaminatwa neuipi uripo. Semu mari inotambirwa pabasa nevanhu. Ukazoenda kudzimba dzavanhu vari pakambani iyo vanoura yakafanana havana kufanana. Mumwe nekumba Harare neyekutotambidzwa kwete profit salary. Ano mapurazi kwataigara kawo urungumuridzi wepurazi angane vana 2 uromana angane 6 unyazoona kuti pakaipa. Uyatoita kutotambidzwawo but atononge unowandirwa nezvishoma ka. Ndopanoona ndikuwanda haisi amount pazvasvikira. Munhu chinja step up your wire. Tamotaura English. Shona yekutaura imwe situation baba ukaita waya muono ndobauti how are you keeping? Money talks and poverty talks, money talks as well. Yeah. Cutting there, I'll see you. Watambirwa.
So because of the heat, a viper came out. Yani kumboneka nyoka pangapa chichogwa huni inowanda nehuni kuchitonhora. But nokuti kana makudziya moto makudzirwa chamuri kuda kudzirwa chamusingade kufa nechando. But pane chimwe chabuda chinouraya nyangwe hiti yapo. Saka Satani ari kutanga kugraduata. Vabuda kushipwreck vakaswima vakabuda vatiza rufu. Nekuda kwechando chaigona kuvauraya vavesirwa moto vatiza rufu rwechando rufu rwemvura. And the viper came out. The devil anofighter every stage. Namatira breakthrough, namatira the presence of God in your family, in your life. Why? Nobody you will level wachati washika makato miri wabule for you. Atite jemasmora sa atite zozo. Uno biswa renti kakube. Kanesati ya kwa no bisai kwa kushua wite zozo. But makamirirwa. Every level makamirirwa. Ndofarira nyati ndo yangu. Baba inozobatika yekuti unotenga chinonzi hanzi then kudii. Zoto zvine mazera. Chinhu chinogona kunaka kwete nokuti chinonaka. But situation yako inocontrola test. Tiri kuchikoro tilavafana taine diro ne-half bread ka. Tanguwa generation kuti pabreka unotenga half bread nemafriziti. Chainaka. Izvo zvazvichanaka. But ndicho chingwa chimwe chete. Oenda akuafodhawo pai. Saka mwepacho choice nematest but anocontrol any situation. Zvimwe zvaunoona izvi haushide ndozviripo. Varume hakuna singade chakanaka, hakuna singade breakthrough. But kana moto wakudziya kune nyoka dzinobuda dzisingawanikwe kuchando kana kuchitonhora. Aina ndishainire munhu ndiri down to earth ndowirirana nevanhu. Nyasha dzikangokubata ukasimuka mbichana. Unotanga uchimbotsvaga klasi yevanhu nekudii opedzisira uchingoti I'm a quiet guy. Atondikangana so but takafunda naye kune zvinoitika in every level inosvika munhu. Mind yako inogona kucorruptwa ne-environment because of that level. Nhamo yataita ndeyekufungidzira kuti dakuenda kuchechi kana matirwa so Mwari andikomborere itori nhamo pachayo. Ikokomborerwa kwakaipa kwakanaka. Saka nhamo iri papi. There is a viper that always come out if there is heat. Saka chirungu chati because of the heat nekuda kwekudziya nyoka yakabuda ikaenda paruoko rwapo. Vatadza kunyura kuti vafe vakaswima. Death number 1 yatizwa by swimming. Death number 2 yechando. Vaveserwa moto havachafa nechando. Death number 3 viper. Saka yeswimming iability yako gona kuswima. Yakudzirwa moyo chena wavanhu vepamauta vakutsvagirai huni mukadzirwa. Yeviper yako. They waited wakamira vachida kuona kuti achazvimba, achawira pasi, achafa. Kunoti vane record yezvinoitwa neviper. Kuti ukangoenda pamunhu maresults achinje, achawira pasi, achazvimba, achafa. No record. Saka hapana akamboita dare to come close. Help yevanhu pane painogumira. Handine medical aid, handitoona doctor wangu. Ane paanogumira unzwa kuti Mwari vaita kuda kwawo. Iye ari qualified. Kuwadi kuitawo kwako akuchakwana. Every good hospital ine mochari. Ade watora defensive kuitira pakufamba unorohwa uri correct. Mu defensive imo orohwa neasina chitambi une defensive otofa uri correct. Life inogwambura that level. Handisi kuti kuwane mapepe kuita zvinhu kwakaipa. Ndiri kungoti ukashayiwa Mwari pepa ari kudefend. Defensive usina nyasha. Mwari asiri kukuchengeta pakatoipa. Amboenda kuwadzana chinotenga fish kusaka kune munhu aishedzera kuti menyu saijamba mutisho menyu. Inoita menyu sei yakabuda kulake. Ndopa ndakadiscover kuti kufa haisi one time thing. Unoita process yekufa. Unenge chitonzi menyu iwakafa. Why uri kungotora time shoma yasara but uri musizeni yedeath. Saka mudeath munosvetukwa. Uri mbawo uchitamba uchicheva pari pachifiwa baba. Saka ukaunzwa kuti tano muri kufa vanotaiwa tiri kusipakwa. After 2-3 months unoona results aita kick in manje.
pakafiwa. There's always a viper that will come out because of the heat. So it does not come out when it's cold. So cold, imwe season. Usina mali, imwe season. Usina kurora, imwe season. Usina basa, imwe season. Ukaenda mu next season, there is a viper waiting for you there. Your good people cannot help you unless God is in your life. You can help people who can protect you, but when cancer comes in, the one who's talking about COVID are pass. Sasa mnakuwa ni chipinda, kwenye visingaone kwenye wao kasaruka tunakubati. Awashikwanise. Mchato wemali shinji wanu wakapembela shiposhi kabispa, but isho kushayi wa mwana machata ili liu. Hakuna chipo cha kabispa pa mchato yetu aluwene wana. Mwale wakasa kuwanila nyasha. Unoshayi wa mwana makaita mchato unuchikisa. Satana hambo chika mchato ni kwa waka iti wale shiposha kabispa. Anungo bata chiberiko chemudu. Pakashayi kwa mwari, anushayi kwa mwana. Uye shikwani zero. Wasina wajida wana 8. Iwone mari yacho usina. Life humble mungu. Na kuti kuna ma issues that only God must bail you out. Hallelujah. Ai wati ma connection sana. Tition ama ngino tumio ipa position hii. Kuna ma levels that people can help you. But there are challenges, they are more than help of men. You need God in your life. Amen. Hallelujah. He was very powerful, influential. Zodi. Ane zvaaka rongedza. Zvaitikana kwada kunyura, aigona kuswima. Kwatonhora, aivesa moto. But if viper kaapa ruoko, you need the grace of God. Why? In a record to kudhara pamauta. Then they waited for him to swear, to be swollen, kuzimba, and to fall down dead. That's the record here, viper. So ukatona want to survivor. Wachinja record hiyo ukararama. It's only God who can help you. Hallelujah. Mukuru tinema connections tinesha mwari tineama. But kune nyaya tiri beyond human. Mwari wakasakuwani na nyasha ma connections iwayo. Ahakuite bail you out. Kune ma situations. Kuti kana wakandienda kazororo wana ningiti kazodai pakabiswa mari yakawanda. But kuvane mwana. Mwari wakasakuwanira nyasha kuti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Kwete kuna bamukuru, kwete kuna sekuru, kwete pavhenyu yemuchato, kwete mari dzakabviswa. It's only God. Saka ndozvinokuhambulawo nevanazvo. Saka uchiona vachinamata. Vanoziva kuti kuva nazvo it's not enough, asi kuva naye. Kuva nazvo hazvisi enough, asi kuva naJehovha mulife mako. Why? Nokuti kana waswima uchida kunyura, action is the satine zvimwe zvawakatiza neintelligence nema-connections wakaenda pa next level. But pane imwe level manje yokuti kana kwakudziya antu pakabuda nyoka iri poison aida kutsvaga vamwe vesara yakaenda kune wacho ana Mwari ndo mistake yakaitwa nenyoka yacho yakaruma pa next door. Record yairamba iripo kuti inouraya, but paikaenda paruoko rwaPauro anoti handiri ndinorarama asi Kristu mandiri. There was a difference. Mwari ngaakupenyasha to make a difference mumuri yekwako, munyika yekwako. Zvine nhoroondo, zvine record yekuti ukwedu vakaita zvaunogumira apa kana akangwara kana ari tumari anovakaimba inosvika apa. But when God is in your life, you can break a new ground. Hallelujah. Ropa testimony yekuti vese vanoshaya kuti zvakafamba sei, newe unotoziva kuti asiri Mwari hapararamika. Izvi hazvibude izvi, izvi hazviite izvi. So takaveserwa moto. So moto unogona kuveswa. Urova ukapera mabasa akatovapo, but haisi guarantee a good life. Nokuti waane salary. Unogona kuita nhamo uri pabasa, very possible. Life iri stubborn zvekutodaro. Chinopa nyika kuvaka majeri iyo yakaita independence. Isaini yekuti mukusununguka mune type yofanira kutosungwa futi. Hatifani kusununguka tese. Yakaita independence history 1. But majeri ndei kuna mutsi anofanira kuvharirwa mukusununguka imo. Why? Because kune zvinogaidha independence yacho kuti iraramike newe. Kupinda Canaan haisi guarantee yekunodya. Because muKenani inonzi promised land, not fruit.
Saka mukava muland, mukasaziva zvekuita neland iri fertile, hapana chinobuda muri right place. There is a demon laziness rinogona kuataka vanhu muKenani. Kwete kushaiwa land, laziness, unyope unoita kuti vanhu vafe nenhamo vari muzvinhu zvavo zvakatoropafadzwa futi. Bepa rechingwa reLobels chakatonyorwa kunzi fresh bread. Lobels fresh bread. Chikasatengwa 1 week havadzive pakanzi fresh, inongoita fresh yakaora. Chinoita green kunze pakanzi fresh. Why fresh une chekuita netime frame, haisi guarantee ye2 years, igarantii ye1 week. Pakaveserwa moto nokuti kwaitonhora, vavesa moto zvanzi vari moyo wakanaka. Vanhu vane moyo wakanaka hazvina kuti vanokudhifenda dzimwe nyaya dzikakuinga, vari pavanogumira nokuti vanhu. Anokupa salary haakupa idea yekuchengeta mari nekuita musoro, anongokupa salary yekurongeka ndeyako iyi. Umwe akazoenda nokomplain wakambani, ndine vana 6 mari kuti paishoma, zvanzi hatipe mari ngekubereka kwako, tinopa mari ngekushanda kwako. Hauna kuita meti dzako musha, haupiwe mari ngenhamo yako, unopiwa basa raunoshanda. Saka nhamo haisi fact ingakutsigire kuti ubatsirike. Takaveserwa unoeswa hada zvinhu zvanaka, ezvinhu zvichanaka, but there is a vibe inobuda mukunaka kwazvo. Kune macases edivorce aichaita rise when things become okay. Nokuti chinhu chakabata dzimwe mhere dzevanhu izvezvi kuoma kwazvo. Unoita manyemo kuti ibva pano munoita sei, mugowana migoti iyo. Unosvika pakunzwa kuti mari ndinayo nogona kubuda nesecho ndikanotanga imwe life, izvezvi manyemo iyoyo hauite. Vakavesa moto, tikatanga kudzirwa. Nyoka ndokubva yabuda because of the heat. Kwanyadi ungobuda tichaka huni, every stage, every level ine attack. So the more God will bless you, chemera kuti Mwari rambai muineni. Varume tikashaya discipline murugare, rugare runouraya. Good things are not good for everyone. Tine vanhu vakafa because of good things. 40 years he was gone. Why? He was driving the best car, the most, he need too much speed. And he's gone. Webaskoro nokubasara. Kuna watu webaskoro nokenda pamota iyoyo futi. But ipapa paurira kuenda tsano pane zviripo ipapa. Saka uchiona even murodhi mota kana dzinomhanya sei, vanombokunyorera kuti panapa 80 per hour. Hauite nharo kuti baba Rolls Royce asekuru. Inga muchiterera vanhu imi munoisiwa mushere. 2025 model. Pano i80. Ukada kuita zvawakaudzwa kunzi inosvika ikoko, munonosvika ikoko. Svika munotosvika chete pari mune maikoko kwete kuoda kuenda. Kune masystems ekuti nyangwe une zvakanaka sei zvine speed sei, pamwe pacho you are limited and obey my limitations aripo, no matter une too much potential. Ukaona issue yechinhu chinonzi self control chakapiwa kumunhu kuti aite inonzi self control. Zvinorevei mune zvinhu zviri mauri zvikashayiwa control zvinokupa nhamo. Izvezvi zvinopotesha kuita vana 10 izvezvi. Vanotanga program yacho so 10 mix up 10 vanobuda. Vanoda self control. Apatomboda kunamatirwa self control. Self control haisisi yeprayer, idiscipline yaunoita neunderstanding yelife. Ndikada kutoswera ndakujeri izvezvi hazvinetse. Wapinda mushopu ita zvandiri kuita, wotosungwa ndakutenda. Saka pamwe pacho unoti kuti mweya china self discipline ita kuti usazoenda ikoko. So pese pane chakanaka panotodawo akanaka, nokuti usati newanamata kuti Mwari ndipewo zvakanaka, Mwari ndinatsei ndigone kuendla. Why? There is a devil waiting for you in that level.
Pakaya kana sabuko kuno kana kutombosha anu kana touya akamira apo akanzwa vhangeri yetiza apana problem. Zvinongoomera chete president kuti waiye wangomira apo. Vandozodza timu rakuti handeitesa. Why? Kuvenga kwangu kwawandisa. A highest office, too much hatred. Sabuko akatozotaura tapedza kuparisa munozwa kuti sabuko padongosha vanhu vanoona basa nazvo. But mukuru akanzi ari pano pane nyaya. Panotodawo muchengetedza. Why? Tangotaura kuti tovavengera. Hatina mudawo. Asi vanoziva. Kuti apa timu riri apa tiri vanongoja vatondorwa izvezvi. Saka wakomana ndei. Why? Because the highest office zvinoitirawo zvinowanda. Saka pese panoda kuti Mwari vakusumudza uende pamusoro. Kumusoro kune nyaya dzeko. Zvimwe zvausingadi unopedzisira wakuita ikoko. Nezvimwe zvaunoda kuita uringwa kuti wakawanda nekuda kwestatus kana kukapisa sei kuti president waonekwa achinwa free seat parari zvakaoma. Vakatorumira mukati muzimu wani. Why? Vanotora news vanogona kufambisa zirizvo kuti zvaoma wakomana mukuru atori pa-free seat. Nyika mino kwaya kuenda manje. Kune discipline inodimandwa ikoko. Saka inhau yemarriage. Shoko rinoti murume achasiya baba naamai kwete mukomana murume. You must develop to become a man. Make a decision yekusiya baba naamai woenda kunonzi kusiya hakusi kuvamaka hakusi kuvarenga. Kusiya kunoreva kuti wararama pamba ipapo long time. Chinonzi marriage chawaona ndochababa wako namai vako. Pawakuenda kumunhu munyowani ende ava vane nguva yakararama. Saka unosiya masystems emarriage iyoyo. Haisi kwedi izvozvi mukadzi agare kumusha agare mutauni anogara kumusha. Ndozvaita mudhara wako. Mazuva ano kune HIV. Wako mudhara akaita lake angoita siki chete. Anokuuraya. Unongopa marriage yako wakakurira. Murume achasiya kurati kana wamurume wakurizena wakuisa wakugona kupatsanura kuti izvi mudhara aizviita nekuda kwezvakati izvi mudhara aizviita nekuti anga asinawo kurongeka. Manje ukataura kuti mukuru haana kurongeka chinzwa ka. Anotaura anoti muromo wakura uwire pasi. Hakuna wakure here vakatowira pasi muromo wainayo. Zvinoitika. Kusarongeka eje here kuti ndo wisdom. Takakura chiona bereki vedu vachirova ina handina dhera ndavana mudhara ukachikisa mai vangu handina. Vangu vasiri romantic. Iyo ndo waingopfugamirwa soko we sadza renyu ndobva ainzwa lavhi papa. Ndinoda kuifila. Ini kana katopfugama ukaisa sadza pakakisi kangu nekahagi kupada. Imwe generation. Ndakugona kupatsanura chinonzi love. Love hakusi kutyiwa kuwirirana. Hallelujah. Ana baba vedu vekudhara so vakasvika pamba vana maitodzana kuti mudhara uya kwete kuti musare mudzikame. Zvinhu zvasingabvumirwe kutamba kufanira kuti mudhara uya kana iye aikuita kuti vapano mukuita sei. Takakura tisingaure nana baba izvo taingochengetwa tichivatya. Imwe family imwe dispensation. Saka pamurume paanosiya baba naamai kana atonzi murume akurizena zvisiri biased. Akunyatsoona kuti kumba kwedu mudharaunda aita izvi. Ini nasekuru wangu kai vaindiudza muzukuru kana waroora kadzi apiwe mari yese nana sekuru wangu. Pane imwe mari yamusara nayo inonzi yababa. Hatisawo zvekutaranganyika umwe ndapa. Akushuwa mazaona kusina. Ndiri kuda padzimba izvo. Mari yekaumwe ndapa inonzi mari yababa. Yainzi mari yababa nasekuru wangu ndo yakavauraya. Mozi yababa inoshanda zvimwe zvinhu. Toikukichisa kaina risiti. Yababa inogona kutokupa chirwere yababa iyo. Waipwa ndeyekunoita zvaunoda nayo. Haisiye kumba. Saka system iyoyo ukarizena waye men unogona kuona kuti haina zvainondibatsira inonzi yababa kana ichipa musikami. Saka shoko parinoti murume achasiya baba naamai kusiya masystems ekare uchipatsanura kuti is it still good in our time. Kuti mukadzi anogara kumusha uri kutown ndakuudza kuti munguva inoyi hazviitwe kune HIV. Munguva yemudhara wako zvaita vaingorowa nesiki.
Kana watu wabuza mimi niko roho kangani kugotora so. Ati woga roho kwa one right. Mimi sendu ngenda kumerisha. Takalese wa moto kuti kwa itonora. But utia moto zanzi kuna nyoka ya gabuda because of the heat. Onyoka ile kudaita batu wale moyo kanaka. Help yese na wewe life mako. You know to dafuti uwe mature. Sometimes you help can cripple you not to move forward again. I'll help you. Chinokudzingira ndo chinotetemera spirit yaunga ite nemindset yaunga develop pakutiza. Pakaiswa kambu kakadika unoona kumhanya kwasvika pane fence ukakika apotekiva pano tikabvisa kambu wakukaenda shumba unozviudza wega chikuru kuenda kuseri maendero amheno kana ndikasvika nedumbu kana nemusoro chikuru kuenda kuseri unenge wakuweya kuti kukwara dumbu kana kudyiwa chii chiri nani. So reasoning yako iri kushepwa newhat's pursuing you. Saka timanguva Mwari vakatendera kuti nhamo iri kukudzingirira irambe ichikudzingirira ida kuti ugone kuendawo kuseri bhozi pakangobviswa pakaiswa zviri nani hapasina. Yeshamwari yangu kuwadzanawo ona walendazika atageti yanga isiri zvakawanda straight life bhozi akaona eji namudhara akatozva kuti mai manje anoita imba saka pfungwa yake toiziva ino but mudhara wacho haasi kufa mudhara akafika maya anopedzisira tokatangira kana zvekutamba ane poor mind nekuda kwekuti haana nhamo iri kumudzingirira akakura pamba pabobo wake. Isu tala ene rore madomasi kuHarare takangoya paHarare tikazosara kuno kusi kwedu kutozova kwedu patoda kupwinya. Saka zvinotidzingira zvakatusiyana ende pamwe pacho kusvika pakuso vamwe vanhu vabudirira inyaya kuti vakanyanyodadirwa kuneti vakanyanyobatsirwa kudadirwa kwakamupusha kuti aite zveupenyu hwake. Saka pamwe pacho ukanyanyodiwa haunonga unoenda. On Monday ku radio love is very dangerous. Yet munhu wese love vanoida love zvinochi chiri very dangerous. Ino vakabroka nenyaya love broka cheko angari president asi sina tichakaitika ri munhu waidana naye anoziva kuti love very expensive kuti sikana akangokuti I love you too napeti koreka. And the birthday rake till next week. No chairman, no chairman. Don't come out to feedback. But feedback for me say my birthday next week. I'm not dashing it as happen. That's where they go. But what the he help. But inside help, because of the heat, a viper came out. Marine kuna kawaida kwezo. Ilo kuna tuturambe mkazi. Uruhare kana kufa. Hiyo marine maana kila yakaita isa. You know what? Part of your discipline. But why did one of us sugar? Saying such masutis of chocolate. Has this right? How does this right? Right now. So the end of job said. When the English was one naka. I don't get that research English. No naka. You know, Peter Mazino. At my age now, there are this for. Marina, no man is out here. Kunakiwa. So one of them knows that there was power. Imaisha ni namuni ishosh. Pale chakanaka chakaita kwali. Wote kamsiya kadaiso. Ana ngoro iwo. Ani korera akangubata mali. Onga abata zvese mali nechimwerita. Moto ukareswa ukatanga kudziya. Kune nyaya dzinobuda imomo. Usachimire kudziya moto kuchitonhora. Anapomba vanoreserwa kuchitonhora. Vachingoti dziyei, a viper came out because of the heat. So good things are not good when you are not mature and able to manage the good things. Takanaka zvaunakira munhu wese. Zvikawane mind yediscipline necontrol over good things. Rugare nekuruda kwatinoita runouraya. Rugare nekuda kwatinoita breakthrough mari zhinji motikari vanhu vari kudivorsa. What's the one? If lift to come and send out basa, I know some but pana lift, or pana one, lift him more. You know what's more than bedroom or answering us. And the first year. That's what the best for only that thing.
bedroom. Amwana zvikonzero zvavanosira tisi. Wane mikana yekuitira pese pese. Atuita sei, doita sei. Uwepiwa ine timbi. Watomumba uri usatwa. Yet is something good. That always a blessing to your family. But you're not in tomorrow to get what there is put on it. But my don't matter this what I'm also. My sangare, Muriadu one, to Tarishaman, Mutkan, Ishe, Tuba for the stand, member. This is a manamatra, Shakanaka, and the Mariani Rudono Kupai. Panenya, Munana Mamuri Mesa, rich in the Jamachimera Mesa. And if I get a bread, not to give us today our daily bread. Tipai watching Wachedu, Wete Changu. But not a prayer. The Lofano would give us our daily bread, our chedu. But Kashin the Gachipi was under the chedu, Echangu. Mariano was open for Tani Kashayo. Why you put in a Mamina house? Edu. No, so not that Edu. Food. Zichemera takawanda mwari wonzwa kuchema kwedu wotipa tozona tiri kushota mukugowana ndopanoti munhu vakuru kune nyoka isingabude nekuti kuri kutonhora zanzi kwaitonhora tikaveserwa moto tikatsvaga huni hapana nyoka iri kubuda moto wakuti dziyei ende kudziya kunodiwa nemunhu wese kwakuti nakidzei yabuda akati zvinodziya dziya izvi zvinouraya izvi awandinzwa pamwe pacho kutonhorwa kuri right ukudziya umo pakanaka tiri kuchenera ichi wasiva varume vakada kungodhemenja destiny yomwe mwanasikana avatange nekumukuwadza vanotanga nekumupingira iPhone noti antonzwa kuti aiwaka achidadira vamwe wake so akatoti blessa neiPhone dzenye adzitore kaidzi adzitore iwe kutotorwawo manje pari kutorwa munhu ipapa type ya ingopa munhu chinhu kai pane zviri kutsvagwa akati ukaudza huku kuti anokuchengeta ane plani yekukudyai dzokona kuramba ndi anodzipa chikafu uya kuti unotenga chiki masho unodzipa iwe woenda nerweseri kwedanga oti ada kukudyai dzokudza kuti haudi kuona tichiitirwa zvinhu zvakanaka 25 December ichikwana imwe huku inogona musoro kuti tana wanyepa vachironga uri musaidhi medanga kuti akuda uraya 6 ada kuraya 6 dzekupi izvo zvichitachitwa ukudziya munochekwa munhu pane nhamo Jesu anamatira munhu ka uri kuone vanhu kunge miti munhu atoo more dangerous akuona nekuti ane maonero asiriwo nokuti ari blind aone akuona anoona vanhu kunge miti so munhu anoona vanhu kunge miti akapiwa demo kunzi notsvaga miti kutanga neari kutaura naye more dangerous pa breakthrough than paanga aine challenge unosvika pakudemba nhamo sokuti paina asina mari zvazitori bozo wasvika imwe levu mari yako yekuchiisa mulevu unoziva kuti pana ndatokuwara but chini ndakachitanga nemari dzangu ndatonewana 2 naye basa rapera ende hapacharambika munhu zvinhu zvatodhakwa izvi wakamuwana sei ndanambopromotwa unopromotwa mumari ozobuda mari osara uri kunhamo uri mari ida isina kuuya da wakaona uri namai George uri kumufaka namai George muri zii apa nhamo yako kurera kwaavhondeo namai Cosmas pachini ine ndakachironga chini vakuru kudziya kwakanaka kana kuchitonhora ngatidzirwei but zvimwe zvatinodzirwa nazvo zvakatakura maproblems just a friend panobuda mwana auite zvefriend kusvika ikoko iwe ndakati nzimbe kana ikasimba sei ukaita tsvimbo imwe gore unogona kutsvaga wokapu ukambotsenga 2 or 3 wozviwaga unoziva kuti nzimbe hachichimutichi but for the meantime ndisina nyota angu kanzimbe kedu just a friend panobuda mwana iwe unoita shamwari iweyo kadzi shamwari yako wakomana taperere namukadzi waro ndowirana naye iwewe manje uchitadza kuwirirana nezvo
saka zvinodziya but pane zvinobuda mukudziya. Ndo pane message yangu. Vakuru zvatiri kuchemera kuti Mwari itai vakatendeka vanoita. Saka dzimwe nguva chinoita kuti vasatoita kutendeka futi nokuti vanokuda. Jesu akakonzera kuti chingwa chiwande, hove dziwande, vanhu vakadya. Left over chingwa, fish dzakapera. John chapter 6 ukaiverenga. Vanhu vakanhongerera chingwa chasara kwete hove dzasara. Saka hove dzine nharo here? Ida dzichiramba kupinda mumiracle yema left over. Tiri kutadzisa kudaro rudo runa Kristu nevadzidzi vake. Rudo pakuita sei hove dzapera. Vadzidzi vakatorwa kufishing. Saka mazita emabhaya vachirutaura musoro. Hove dzikasara 6 mabhaketi emabrim, 2 days Peter aitsvaga vanhu vake. Mwari anotoziva kuti zvikakufambira mushe haubatike. Uchitomborovha kuchechi nekutsvaira 2 rooms kwa ukaita full house. Kutosiya chechi yacho. Kungobata 100 this week, ukabata 1000 upenyu hwese unotosiya. Why? Because sometimes push factor yemwe kuti auye kuchechi is situation kwete love. Tatinouya kuzonamatirwa kwete kuzonamata. Tinoita kuti uye kuzonamatirwa une problem. Tinoita kuti uye kuzonamata kuziva kutendeka nekururama kwaMwari. Saka information inokuunza ine nyaya. Prodigal son chakamudzora kumba inzara. Kumba kwa baba wangu kune chingwa. Varanda wekedu vanodya. Kwani kuti kumba kwedu kuna mdhara? Chingwa. Pamdhara kune chingwa. Tikabvisa chingwa, haadzoke hanga yakamurowa. Asi Bhaibheri rangu rinondinakidza manje. Luke 15:17. When he came back to his senses. Saka zvinotoita kuti hatisongoshanda iwo chinakirwa. Svika watambura ndokuti hatinoshanda manje. He came back to his senses. Saka pese abaimboita sei mchinda. Saka anga asingafunga achita zvese zvinoita. Achana mwanzo mukomana kana nemusikana uchandiroora rini. Anoti ndichafunga apo ane 4 years vachidanana. Saka makisi pese apo ngosingafunga uchikisa munhu. Singafunge. Chienda kusilipover usiri kufunga. Ngonzi nondiroora rini? Ndichafunga. Saka ufunge pese. Ndiroora mese usiri kufunga. Saka zvinoita dani munhu asingafunge. Anozofunga kana wakutaura zveupenyu. Ndoza ndichafunga. Noti pese apa atifunga. Tetingoswa. Otoka veswa. Pakatanga kudziya. Munhu wese anofara. But pakabuda chisingafadze. A viper came out the fire because of the heat. Nyika yedu yanaka, ikanaka, ine nhamo dzayo dzinowanikwa munyika yakanaka. I've been to London last year. Ndakati kune vanhu vaiuya for my prayer requests pahoteo pataigara. Vamwe vacho vaitaura nhamo dzinenge dzekunoku iyo variko. Kwanza iyi nhamo kuAfrica iriko. Saka yakateera futi kunoku. Inaiti nzvimbo ine zvainokubvisira kai. Aiwa anobvisa ndiMwari kwete nzvimbo. Zvinononetsera ikoko. Zvemwe zviri spiritual hazvinyanye kutya territory yawapinda. Maybe uku zvinongonochinja level yeurombe hwacho. Unenge wane kunoza nekaEnglish mukati. But yandiriza kuti pane rombe apo. Unzoti katoni kachinja chichi, but life iri kuramba zvayo, but katoni. How are you keeping boys? How are you keeping boys? Katoni kachinja, but life yaramba. Taina matrawo nenhamo dzekunge dzekunokuvariko. Uko kune nhamo dzimwe dziri advance kusvika palevel kuti dzinochemanzati dzedu dziri kumhiri kazhinji. Or I know diaspora iri kwacha. But vazhinji vatakanzwa iti kunokwa vakomana vacho varore. Chakabvisa level yekuti vanyanyororwa stereki. Ungoshani wakatenderwa. Saka munhu aifanira kukuroora akatororwawo. Tambe na Satani ka asi mwana mdiki. Anotanga ari mukomana wako vazoita musikana umwe. Iye ari mukomana kuti Saka imwe nhamba yangu chani, imwe nhamba iri kujeri, imwe nhamba haidi zvekuroora, unororwa sei? Saka unoita nhamo yekunoku iriko. Dzizeta vatore. Kulutona vatore. Birmingham hasi kutora. Wakomana tatora kunoku life ya right so. Pamwe pacho osamwe wacho kada kukataka. Unotokusira level yakanaka wasvika.
anapoiza wangu kutokanya kuti ani mari dzaka anonetsa unomdiye anonetsa unorambirwa rugare asi wari mamwazi wemushi vakomana nyanga wakada vasikana pakaya musikana akapaka Rolls Royce akasvika paservice station atakadira fuel kuti vakwenyane kuti enda vega vanonzwa kuti hatimukwanisi anogona ndochembera kuti wakwaniswa ikoko pane paunoshaya basa kwete nekuti hauna kufunda but makambani anoti hatigone kukubhadhara tinosungwa nemutemo unoita rovha riri kuremekedzwa ndo urovha hwacho ka nekwangonzi museko mudara tikutorereserese tinosungwa saka nhasi mwana mudiki kana wada kujenga nekuita madiploma unoita rovha riri kumusoro waibhoza anongovaudza kuti hamumukwanise munosungwa nemutemo kudziya kwakanaka but ndokwakabuda nyoka ikaenda paruoko rwapo sei vaveserwa moto kuri kutonhora saka vatiza chando but kune rufu runouya mukudziya dai nyika yedu yanaka zvinhu zvabo zvikatongoita bo kune vanotsitirwa nemasaga ivo vambosevheva musoro emadhongi nematoto enjiva 2 Kings chapter 7 uchazviona saungatye breakthrough ichatouya pakauya chikafu ndo paakafa ode chikafu masaga ewiti ndo akamutsikirira yeti kunzara uko atosevhaivha ari kufadzeiri chikafu satani ana basa kuti zvibreakthrough yauya chikafu chapo murugare imomo ukashayiwa mwari zvinodetsera ikoko mucovid ndakanzwa kuti anzani Bill Gates yakaramba namadhamu mucovid ane mari yese indamukabviya nemhepo nemari yese ndoona kuti marriage hairespect mari kudivorsa Bill Gates ndati ari sisi wangu ndawedza kufira ikoko aenda kuti ambana na Bill Gates kuneshuwa vana tano ka vanonga ane zvaakaconsider kuti no matter is a millionaire but I can't take this anymore. Dhimoni remarriage harirespect mari and harirespect futi urombo ukangoshayiwa mwari chete pane nyaya kune level rekuti you can handle saka uchiona bhazi vanototi nyorai mukati in case of emergency kick out panel ukaonora kudanguda mungupadza ubuda mukangochinja level yetransport mukaenda mundege avanyore wa zvakafanana ukangodhakwa zvadhakwa kugara kujamba maresults square ndimenekivanoita ndege hai ufunge nekunakidza kunoita ndege kuti am flying tomorrow zvikadhakwa unoona flying tomorrow yaipa why every level yaunoda every blessing yauri kuchemera chemera kuti mwari rambai muineni. Good things are dangerous if you cannot manage and if you are not mature to handle. Atenga mota blessing mota yapo mwari vaineni mumota iyi saka yeda mukuraya uchifamba netsoka ari mukana yawanda wazvinofamba netsoka waimbotumana nevanhu kamaheadphone netsoka sorry mukoma so maheadphone netsoka makumota kubaba makamiriwa unosikana uri maheadphone wakamiriwa every level in a devil akakumirira. The more God blesses you, the more you must worship and seek God. Saka kwa kutia matati chitonowa, a viper will always come out because of the heat. Reasoning yawina usati wani zvakanaka yakasiyana nezvaucharizena kana zvakanaka zvako. Unomona nemdzimai wake. But pane zvimwe zvine mafactor anenge achikonzera. No wonder zvayo. Nyasonota wanokuita sei naye kwedu isitiri vaera moyo. Makuera moyo pasala iyoyi. Azokunana nokuti ndozvo kwedu. Wakati tu. Waidi kuzviita uri murombo. Urati zvetu zvazviri mari, zvazvakamirira mari yacho. Ndota kwedu baba utaita one zvinoshoreza hazviso kwasi zvokwedu izvi. Enda maakuziva rudzi rwenyu mari yapo ada kuwedzera. Good things are not good to everybody. So sometimes God will protect you with that level because He knows. But you know, just have a fish, one on divine.
ndinopota ndichitobvisa minzwa ndomupa fishi ndeyake pandogara nayo ndini. Why? Asati akugona kupatsanura minzwa nenyama, anogona kuuyiwa nezvinonaka, nokuti zvimwe zvinonaka zvine minzwa mukati. Unoziva kangende dhipa ipapo. Warning is enough. You need God to help you. Mazata imwa mbawanga watonyora. Be faithful to one partner. Ndichitamba netu baba. Nabasa ni zvakanyora za. Imari yacho ndinayo. Be faithful to one. Kana asiri mwara ataura. Jesu asiri mandiri. Warning. Aisi empowerment. Ane watonyora kuti usaba. But iwo kana wakuda kuba utangatarisa kune vanhu kuti kuna Mwari here akanyora. Ukatotenga suit vanotonyora mukati dry clean only, but hauteverwe kuti aenda nayo uyo asvika nayo iri kumba. Baba unowacha havakupoterera, but kana wawacha uchifamba nayo akawachwa so vanhu vanozitaura tawacha kuna wacha usiri kuemba kai chakaita kuti vanyore inomakisa. Baba harisomboteresai mabhachi evanhu ikawachwa inooneka. Haisi secret baba. Unowachira mumba but kana wapa ndatokuudza. Trekini yarema baba. Ndaimbozvifunga kumusha ndine mwe muzukuru wangu ariko. Sandaida kumupa sutu, sandazoona kuti kumupa dambudziko. Because achangowacha angaite sei. Because watiwa sutu tangopiwa mari dzetrekini futi. So when I'm blessing everything around us at this level, you cannot manage. We're in problem, yes, but the problem is better than the breakthrough tomorrow. Why? Because you can also have the ability to manage. You can lose life because of good things. Tonight, but anokuziva manje. Kuti type it, asoma muzwana anokutaura so, kuti asimwari vanoona. Dai ndingakaita mari. Nozvazvinorevei? Yoti pashoma iripo itanzwa. Haina kuwanda iripo ibati tiri kufema moto naye. Saka Mwari vanoona. He's saying yekuti the ability yekumanage nekuti asave nepride. Haana. Because pride iri kutobuda muzvishoma. Zvimwe zvinodadiwa nazvo nevanhu sounyasoona kuti achiri kure nelife. Zviri ordinary, zviri common. But unodaiwa kusvika manhu pamusha. Vakuru, let me finish. Just give me 2 minutes. Samoto wakareswa ihelp. Pabuda nyoka, vavesa moto havasi kubatsira. Unoreva kuti help yevanhu pane painogumira maringe chakuwira. Pamuchato vanogona kutobhedhera mari yevhenyu yekatering, but pakuzova nemwana ukashayiwa Mwari, muchato wakanaka unodhura, haisi garanti yekuti uchabata mwana. Ende havana zvavangaita, nokuti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Mukuru mukashayiwa Jehovha, mukaimba zvinhu zvenyu zvese, kune situation inosimuka yekuti kana Jehovha vasipo, kurongeka nekugona kwese hakushande, nokuti zviripo zvinobuda kana kwakudziya. Dai mabasa awanika, dai mabasa awanikwa, akawanikwa acha expose iwewe kuti hauna kudzidza. Nokuti every job wanoita interview. Izve zvaubvunzwa zvechikoro because hakuna kwachiri kudiwa. Saka unoita kunge unacho. Vanhu pari kudiwa vanoita zvakaka. 5 O levels. Unoziva taakuzikanwa manje. Tanosvika ikoko. Zvinokuexposa. Why? Because basa rikazovako, interview is a guarantee kuti vanotoita. Hauta takanyanyotambura wakomana zvinhu zvakaoma kana apo sotipinzeiwo. Baba aya magetsi aya, tiri kuda qualified electrician. Kwete munhu akanyanyotambura stereki. Unofira patransformer. Knowledge tiri kutoidimanda nokuti zvinhu zvaa-right. So kuita right kwezvinhu haisi guarantee yekuti zvako zvinoita. Kana iwe wacho usiri right. Baba mukana ngaivhurike, mukana ngaite. Kumikana yese there is a demand iriko. Ndandaudzai mwanzadzi yangu so ndikati unoziva kuti
Dhimoni likakwataka unoona usarorwa wakanaka. Ukaenda futi kubhawa. Varume vacho vari kuda zvipfeko kubhawa. Vakuda zvakanaka futi. Kwete zvekuroora. Zvekutambisa. Kuti kana watoti shatei. Satani uri pamahwani naye. Wozi kubhawa futi haakutorise. Ndizwa. Auna. Kubhawa kuroorwe munhu. But varume vari kuda chipfeko chakanaka. Chekudii? Kunaka yake qualification nekubhawa kwese. Yoshaiwa Mwari. Obvaenda zvako kubhawa kwacho futi. Havatori futi. Unozokumana chikwinyana bosoti. Unaona kapinda kakaipa. Unaona kakapinda. Mumwe achisiwa akamira imomo. Bofa chokuri hafu kudaro. Akapfuura neko kuti aiona izvi. Azozwa mwakunyepera vanhu. Kuti chechi hakuna rudo. But kubhawa kune love. Saka kuti vanhu vanombonwira kubhawa. Utakaenda akoka. Iriko yaunoti love haisi love. Pese pasina umwari. Runonzi rudo hapana pane kuhwandirana. Baba pakashayikwa mwari rudo rwemunhu rune malimitations uye rine zvarinotaimira. Vanhu unosvika so vachingochinjana magi. Iwo unongowabvunza iraundi iri kutambwa. Yongoti I love munhu wanatenga ringonwisa vesa. Havaite izvozvo. Kuti ainwa navoka. So ukashayiwa mwari kunyika kwacho futi kuri tough. Vaonokukidza navo kunyika kwacho vakaromba. Saka pamwari kwakanakira kuti auraye hama dzako. Iye mwari wacho ndiye atofirwa nemwana wake kuti zvako zviite. Kwedu kwatofika kudhara kwenyu unofanira kutonoraya wega. Chingouya kunoka. Wakutoraya kwacho unotokwata futi. Saka garanti yekuti uchasumuka hapana. Hukushauri utoteta uri murume komunhu. Chiuya kuno kwawakafirwa naKristu unongochitsika-tsika. Moto wakanaka kuchitonhora. But unogona kupisa imba pakashayikwa control. There's a tragedy story yakaitika, a sad story. May their souls rest in peace. Varume vekuzvishava kana vakainzwa. Vakafa nembaura mumba. Vaida kudzirwa ndobva vatofa. Chando chakaipa chinouraya vakafa nekudziya. Good things without knowledge or control. Knowledge yavakashaya yekusaziva kuti tikavhara mahwindo nemadhoo nemarasha aya munoita carbon monoxide tinofa. Saka knowledge yakashayikwa pari kudzirwa kwaidiwa. So mu life you must get knowledge. Chese chaunoda mari ukaida iva knowledge kuti inoshandei inoitwa sei. Because ikangouya pasina kurongeka inokurongera. Unerekana wani mwana kuchegutu nenyaya mari iyoyi. Iyoyi msho zvausitomurongwa tunaita mwana kuchegutu. But mari ikangoti muzviraundi unobereka. Nechauinayo unoita cheche ndikokuudza. Ibaba muzvinyepera ndakatoguma tiri vangu yawo it's okay. Atano. Mari auizive. Inokudza kuti zvinochigoneka mhani vamwe varume ari kuita. Undono ndatomurume zvishuwa. Dandinamati. The more God will open the doors and bless you, the more you must love and seek God. Unoda mwari nguva dzese. Usanyeperwe. Tawo kana wani tumari twako so wasafe. Safety yemunhu iri muna Kristu. Kana une maconnection so nina madhara ari kumusoro chizwana nawo so wasafe. Safety yako iri muna Kristu. Amen. Varume zvimwe zvese zvatingachemere tikada zvakanaka yes. Vachakanakisa kuva namwari wacho. Nema cases yevanhu vane mari dzavo vanoita suicide. Inaiti kana ane mari unozviurayirei. Ane zvikwereti ari kusara. Ane zhinji azviuraya. Achifirei pakashayikwa mwari pakashayikwa discipline. You can lose life. Money is not a guarantee that things are okay. Kumiri kwatinomboenda kune mahaya cases esuicide. Nevanhu vane zvinhu zvavo. Inaiti kana une zvinhu zvako unofirei unomboda kune zvinhu zvako. Anosvika palevu yekuti zvinhu zvacho hazisi kumupa joy, chikazviuraya. Yorungoti handikaita tunhu twangu baba ndarongeka, kurongeka kwemhando yepamusoro kuti mwari vaineni. Ona imwe type iri kuita ngochani mari yacho anayo ari mabhizinesi ake. Kwadi kuzvironera mukadzi haachada. Choice yauya mari iri demonic. I respect the property nemabhizinesi ainawo. Akutoda mumwe murume yari murume. Life inokusvitsa palevo
Yauni zili normal, shite normal. Kana Jesu asipo. So I want us to pray. Just raise your hand. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Takumila nyasha. Nyangwe mukujia. Nyangwe mu breakthrough. Nyangwe mukubudira. Rambai mi Yesu. Muneza